ndokuchingamizai zvakare kuchirongwa chedu chemazuva ose kunai pastor mufaro wangu kutinge tiri tose nhasi zvakare pachirongwa chino. Tira kutenda vari kuramba vachitumira mibvunzo, ndo zvinoita kuti chirongwa chedu chirambe chichienderawo zvakare kumberi. Vatanga kutibata nhasi pachirongwa chino, kana muine mibvunzo yenyu, kana muri kuteerera pawhatsapp group, isai mibvunzo iyoyo pawhatsapp group iyo unosvika kwatiri. Kana muri kuona pafacebook page pane nhamba dziri kubuda pazasi apa, kana ipo pacomment section place your question there. Kana pari payoutube you may also do the same thing. Mwari anotibatsira kuti tibatsirane kupindura mibvunzo iyoyo. Regai tibva tapinda mumubvunzo wanhasi wabvunzwa neimwe hama yedu ari kuti iye konai pastor, munhu anoti Jesu and the Holy Spirit are the same being or one person achishandisa John 14 verse 17 to 18 anobatsirika sei? Nai pastor, munhu anoti Jesu namweya mutsvene munhu umwe chete achikota John 14 verse 17 to 18 anobatsirika sei? Regai tinde pana John 14 verse 17 to 18 pacho pakotwa ndozoona kuti tinopindura sei. John 14 verse 17 to 18. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be in you. I will not leave you orphans, I will come to you. Ndofa ndopane nyaya yacho manja pekunzi Jesu ari kuti ndiri kutumirai mweya mutsvene. I will not leave you as orphans, handisi kuzokusiyai sevanhu vasina vabereki. I will come to you. Saka kana Jesu ari kuti I will come to you, iye amboti ndichakutumirai mweya mutsvene, kureva kuti iye Jesu wacho ndiye mweya mutsvene wacho. Ndofunga ndopfungwa ine munhu uyu. But tinoshandisa bhaibheri kuti ridudzire nyaya dzose nguva dzose. Tisashandisa a text or a part of a text to come up with a teaching. Ndofanira kambotaura mumashure. Ask, quiz the Bible, research, look at the subject and look at the Bible in its totality until you get to a conclusion inogona kusakurasisa. Matthew chapter 3 verse 16 to 17. When he had been baptized, Jesu, and Jesu akati abhabhatidzwa, he came up immediately from the water, and behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. And suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Please take note of this text, very important. If you are of the opinion or perception that Jesus is the Holy Spirit, take note of this text. Iri kuti Jesu akati achingobuda mumvura apedza kubhabhatidzwa, akaona mweya mutsvene achiburuka, descending like a dove. Jesu akatoona mweya mutsvene achiburuka like a dove and alighted on him, achibva anogara pamusoro paJesu Kristu. Saka haugoni kuti Jesu ndiye mweya mutsvene, iye Jesu akamira panapa ari mumvura, mweya mutsvene oonekwa achiburuka kubva kudenga, woti chinhu one. Azviiti. It does not make sense at all, because ito kuti Jesu akaona mweya mutsvene achiburuka senjiva akauya akagara pamusoro pake. Kureva kuti mweya mutsvene is a separate being or entity from Christ. Christ is not the Holy Spirit. The Holy Spirit is not Christ. Ndozvona kuti haingwani pastor John 4:22 inoti God is the spirit. Ingoni inodaro one. Now kana Jesu achiti ukaona baba waona ini, kureva kuti Jesu ndiye baba. So you need to be very careful with the language of the Bible. But parinoiswa zvinhu zviri clear kuti inzwi rakanzwika richibva kudenga richitaura kuti baba vangu ari kudenga, vakati uyu ndiye mwanakomana wangu wandofarira, Jesu ari mumvura, pozoonekwa mweya mutsvene achiburuka. Those are three separate beings. Those are three separate beings. The Holy Spirit, the Father, the Son are three separate beings. Regai ndiverenga zvakare kuna John chapter 16 verse 7. Nevertheless, I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper will not come to you. And I will come to you. The helper will come to you if I go. John verse chapter 14. I will not leave you as orphans. I will come to you. Just I will come to you. It's the helper who will come. It's the helper who will come. But if I depart, I will send him to you. I will send him. So I will come to you here. Okay, all right. Okay. Verse 18. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth, for he will not speak of his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come. Verse 14. He will glorify me, for he will take of what is mine and declare it to you. He will glorify me.
the Holy Spirit will glorify me. So there is no way the Holy Spirit is Christ. Very consistent. I will glorify myself because I will be teaching you. But I said, no, I will send the Comforter. I will send the Holy Spirit. He will teach you all things. And he will glorify me because what he hears from me, that is what he will speak. This will be very clear that these are two separate beings. Marati batsire. Amen.